My name is Prophet T. Freddy. Reporting as it is written in heaven. Ndirikunzwa kufara nokutenda Mwari nezuva ranhasi saka manzwa ndichiti makanaka mambo Jesu nokuti ndo vaita kuti mukati mezuva ranhasi vanhu vese vange vakaungana pano. Amen. Inini ndinoitwa mai nyakurwa. Ndiri muningina wa mai Bishop Freddy tiri vatezano. Sisi vangu ndo vakuru, ndo vabereka mwana wedu Bishop Tapiwa Freddy. Amen. Ini ndinangotaura nhorondo shoma shoma pamusoro pemwana wedu. Mwana wedu uyu ndinofunga ndiri kureuka rimwe gore. Ndakange ndiri kuno kuHarare sisi ndobva vandudza zvikanzi. Mainini mwana asi kunzwa zvakanaka. Ndikati ko chiko zvikanzi ari kuvhunduka. Ini tore background nemwoyo wekubereka ndakaenda kumusha. Ndichida kunatsona kuti kuvhunduka kwacho kwakamira sei. Ndokuenda ikoko ndikati nhai sisi. Mwana ari kuvhunduka sei ko zvikanzi muchazviona kana amaniru. Hatina kurara. Nyoka mba. Dachikara pinda. Vanhu vari kungouya mama vasina kupfeka hembe. Ndakashamisika ndikati mwana asi kumborara. Zvechokwadi kana Mwari vakazvara munhu vakamupfumbatisa chipo chake chachiri chipo chake. Isitaimuka nasi sitigosvaga kuti nyoka iri kunzi yapinda mumba iri papi. Hataiona si mwana uyu akanga achiona nekuti chiprofita akanga anacho. Isisu hataiziva kuti changange anga ane chiprofita. Asi kuti taitoshaya kuti zvii zviri kuitika munoziva sevanhu vakuru taitombofamba zvonzi aiwa imwe yechina nyamusirwa chachiri chiprofita. Mwana uyu aita ari grade 4 aidzoka kuchikoro zvechokwadi zvambotaurwa nemunin'ina wake Evans. Zveshuwa aitotaura zvese zvemombe izvozvo. Inini ndiri kuyeuka ati kurei kurei. Akauya kumba kundiri kusatatoni. Ipapo ndaishanda kuchehwani. Zvikanzi mama basa riri kuchehwani harisi renyu ndikati anopenga sereki mwana uyu. Anogonditi basa riri kuchehwani hasi rangu. Isu tiri kutonzi next week tirikufanira kunge tichi ngetakutaitwa mapemanent. Zveshuwa ndakasara ndiri ndega. Vamwe vese vakaitwa mapemanent. Ndopa ndikati saka mwana uyu anenge achitaura chokwadi heroyo. Saka aitotaura chokwadi. Mumwe musi ndakabirwa TV yangu tiri kutanga takugara kuGood Hope. Yanga iri 42 inches. Ndakamufonera ndikati mwana uyu ndabirwa TV 42 inches yakuno. Ndobva Bishop Tapiwa Freddy vauya kumba. Ndofunga vamwe vanotoizivana mai mulambo vanga ndipupurira nekuti vakange vaiona vambuya kuzoita maprayers kumba. Ndinofunga vakasikopita maprayers avo Bishop Fred vakatara zvikanzi mama musambochema mutaiona. Indikati aiwa ndaitotarisira mangwana kana kuti the next week. Kwakapera 2 weeks gore rese 2 years ndikati mwana anopenga stereko. Ari kundudzawo kuti TV 2 years ndinoiwana. Ndobva ndafona ndikati naimi Bishop ko ingoni TV yacho nanhasi anisaiona zvikanzi mama kana ndakataura kuti muchaiwana mutaiwana. Ndikati aiwa imbosvika kuno akauya kuno. Aipapa aitodya mango Bishop Fred. Ndopa ndakataiwa pinda pamweya mwanangu. Muri kutodya zvenyu mango. But zvikanzi mama ndinogara ndiri pamweya nguva dzese. Ndikataiwa mwanangu kana wakuita zvemweya imbosiya zvemango. Ipapo ndandabva nemango kumusha. Ndikati ndiroda chiprofita chakawana zvikanzi mama ndakakudzai kuti muchaiwana TV. Ndikataiwa pinda pamweya zvikanzi aiwa mama ndogara ndiri pamweya. Ndikataiwa regai timboona. Zveshuwa after 2 years ndakadedzwa pa central box racho ndakachengeta TV yangu ndakaiwana ana mai mulambo vanozvizivana namhambe vese vakauya kumba kwangu. Ndinotenda Jehovha nechipo chatakapiwa nemwana wedu. Hakuna chiprofita ndifunga vese munomboenda kumasowo ndaenda kumasowo inini. Unoto crash on ground kuti unzi uda chipo chemweya mutena. Hamuzviziva here mese makagara apa? Ndinozviziva. Nokuti ndandiriwo kumasowo unoto crash kwachiimbirwa kunzi tiri kuda chipo chemweya mutena. Asi mwana wangu uyu haanamboimbirwa kana kukreshwa. Akabvira achivhunduka nana sisi tichitombofambo. Tichifunga kuti pamwe zvimwe zvaakuenda nepamwe. Asi chachiri chiprofita. Kana munhu wakazvarwa wakapfumbatiswa chipo chako chipo chako. Amen. Amen. Mercy, I'm following her.